Vakomana veopposition munyika yeZimbabwe vozova nehope, voti aiwa, zvinhu zvinogona zvichiita kunge hapana kana future, kandi vanoona as if hapasina hope yekuti nyika yeZimbabwe ingadevelopeka. Pane mashoko anouya vachitaura panapa, avari kuuya vachitaura an example yezvakaitika mugore rapfuura pama 2023 elections, vachiti aiwa, anything can happen zvamusingambofungidziri. Sandapinda mashoko anobuda nyugwa pana, munotobva subscribe, wolike, turn on the bell icon. Tipinda mupindula unoposta picture raNelson Chamisa ramuri kuona iro, vonyora vachiti, "It seems just too incredible. Zimbabwe's history is cast in the very best traditions of magic realism. Who could have anticipated that less than a year after the 2023 August elections, all the opposition gains in parliament will be reversed, that ZANU-PF would have a two-thirds majority and opposition leader Nelson Chamisa would be left without a party? All these events, including a reversal of humiliated Scott Sakupwanya's fortunes, would come to pass." Mashoko ari kuya panapa vachitaura vachiti aiwa, anything can happen. Hapana munhu aimbofungidzira kuti aiwa, Nelson Chamisa angazosara asina kana political party, angazosara asingatumiri asingatungamiri Citizen Coalition for Change, kana kuti magains emuparliament angazoreversiwa naSengezo Tshabangu. Vanhu vese vanoziva kuti aiwa, Nelson Chamisa, vakomana ava vaigara vasina econstitution, vachiitira izvo kuti aiwa, tinosafeguarda party yedu, but ndo yakatozova away yekupenetrata nayo. Aiwa, kana Sengezo Tshabangu vari kuya panapa vachisimbisa vachiti aiwa, anything can happen. Tinogona kutarisa izvezvi tichiona kuti aiwa, munyika yeZimbabwe hamuna kana hope. Mutungamiri wenyika akatoitwa SADC chairman, mutungamiri wenyika atova nemapowers, akainfiltrata kumadepartments ese nemaorgans ese enyika, but vari kuya aiwa, anything can happen. Nezvinhu zvinonzi nevanhu zviri impossible, one day munoona zvaitika. Vanhu vava nefull trust aiwa muna Mwari wavo, vachiti aiwa, zvinhu zvichazochinja, nyika yeZimbabwe is going to change, semashoko anenge vachisimbiswa nemutungamiri wavo Nelson Chamisa. Kutidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, kulike, pamwe on the bell.